Radio Drewmas Media. Vaneshamba. Makati baba. Aiwa tinokukwazisai munokwaziswa neUK. Makadi chira. Naso Costina. Louis Ngara. Aiwa tadzosa maoko Ngara. Nemadzimai enyu. Aiwa ndekuno tiri kuno kumushaka muZimbabwe. Kazoi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa nhasi rimwe zuva. Muri Zimbabwe ngiyabingelela namhlanje phela sifikile kwesinye isikhathi sifikile kolunye uhlelo olutsha phela eliluthanda ibizo lami nguChera. Chera introduce. Ngihamba lushumba. Ngizile kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasika Chera taenda pane rimwe level. Taona kuti zvokutambira muZimbabwe chete hazvida sezvazvibude nekuti muri Zimbabwe yakazara kwese. Makatoona tiri kuSouth Africa, nhasi tiri muUK. Tiri mhiri kwemakumba. Saka nhasi muri Zimbabwe semanzwira maita Chera achitaura, tiri kutaura namukoma Louis Ngara nemadzimai avo. Madzimai vamwe ndimai nini? Asi madzimai avo vane barika ravo. So muri Zimbabwe uLouis Ngara sizakhuluma laye sizwe ukuthi phela waqala njani ukuze fike lapha khona. Sizathi futhi ukuthi sikhulume nomkakhe, sikhulume futhi lo mnawo umkakhe ongumamncane phela akasibo it's not madzimai wakhe wethu. Aiwa chiripo kamuri Zimbabwe iyo vachatsanangura mukoma Louis mudzimai wavo ndiani munenyina uyu. Saka iwewe uda kunditaura kuti haasi mudzimai wavo here. Ndiri kuzama kuti noni haasi mukadzi wako. Maini. Amaina basi. Mukoma Louis Ngara pane kambo katoda kukupa izvozvo so kava kuimba nezvemudzimai wavo kanzi nyemwerero yako mudzimai wangu ndopandibata muipapo. Kana muchida zvakare itsvagei mhanzi yavo inowasha. Makadizvenyu vateereri, inini zita rangu ndoitwa Louis Ngara. Ndiri chizvarwa cheZimbabwe. Andiri musoja, but handingori musoja anoita zvokupfuura nepfuti. Aiwa handina pfuti, ndiri musoja waJesu. Ndinoshandira She, ndinobata basa raShe. Tinobata tiri muperi unonzi Louis Ngara and the Soul Rejuvenators Crew. Tinosanganidza vaimbi vakasiyana-siyana. Dzimwe nguva tinotombobatana nevamwe vari kuZimbabwe kana paine maprojects mamwe atinenge tichida kuita. Inini ndinozvarwa kumhuri ine vana 10, 5 boys and 5 girls. Ngara izita guru. After secondary school yandakaitira kuPresbyterian yanenge iri boarding, ndakazomboendawo futi kunodzidzawo nekutraina as a teacher paNyadire College. Nyadire iri kwana Mutogoko. Amakadikoyo kwaMutoko. Murara wamai muskere ndiringe nyemwerero yangu amai vapoi nyemwerero yangu amai mupfane nyemwerero yangu amai vapoi. Saka kuno kuUK ndakazoyawo ndikaita further studies. Saka ndakatoitawo quite a lot of learning. Ndikatomboshandawo pamaprimary school, ndikashandawo mumacolleges, ndakashanda pakasiyana-siyana, ndakangoitawo zvakawanda. Of recent ndenda kuda kuenda kunursing. I'm married. Mudzimai wangu anonzi Taurisai Ngara. She's a beautiful lady. Most of the people vangade kurambirana neni kana kutenderana neni, but beauty is in the eyes of the beholder. Tinoimba naamai nini vangu vanonzi Roda. Vanhu vanonditsigira ndo the face of Louis Ngara. Pane zvinondiitawo inspire kuti ndiite music. Anakuipa, hey.
music andinoimba inini igospel, so I am a gospel music artist. I chose to kuimba gospel music because ndakaona sekuti zvakandikoshera zvoga kuimbira Mwari woga ndiye woga anokodzera kurumbidzwa. Saka music yangu muchaona nguva dzese ndenge ndichirumbidza Mwari, ndenge ndichingotaura nezvekunaka kwaMwari, ndenge ndichingotaura nezvakanaka zvatakaitirwa naMwari. Ndinongomuita reverence nokuti wakandinakira. Azvirevo kuti handigone kuimbawo imwe misambo, saka muchimboona chimboimbawo vana Anabela, ndinomboimbawo vana Ndafunga Kwedu kuZimbabwe, ndinotomboimbawo dzakasiyana-siyana dzerudo. Ini ndiri munhu anofanira kutaura zverudo. Inini muimbi wandinonyanyoda muZimbabwe zvinonetsa kuti ndingonyatsoti uyu, nokuti vaimbi vakawanda vanondiitira zvakawanda muZimbabwe, butwo zvazvo ungaite seudofu kuti ukandisarudza munhu mumwe chete wotadza kutorowo kana 1 zvacho. Vakawanda vakanaka vachigona vese kudaro. The late Oliver Mtukudzi aindiitira, anga ari quite dynamic, plus anga achiita mashoko aaiimba, aivaka, aiumba, right. Inini music kana ndichigadzira zvinonditorera nguva yakasiyana-siyana, and that is dependent nekuti ndiri kugadzira song yakaita sei. Kana ndichigadzira song ine chekuita nekunoshandisa vhesi iri mubhaibheri, zvinondiitira nyore nekuti zvakatogadzirika kudhara zvangu. Then pozoya nguva yatiri kunyatsoveza mazwi, yatiri kunyatsoumba zvinhu, dzimwe nguva tinoumba topwanya, totanga again, toumba topwanya. Tine mastruggles akasiyana-siyana kana uchirekodhawo uri overseas, sezvazvakaita izvi. Kana kuti uchirekodha uri mudiaspora, kana kuti usingori kumusha kwako, nekuti kumusha kwedu tinonyatsoziva kuti chakati tunoenda apa, chakati tunoenda apa, chakati tunoenda apa, zvinhu zvinotiitira nyore. Kana tichirekodha tiri kunoko, hatinyatsi kuwana maproducer anonyatsokunzwisisa music yedu sezvatingaite nevari kumusha. So most of the time maproducers ari kunoko anoplaya dzimbo dzavo dzechirungu nenzirawo dzavo. Isu tinenge chida kunyatsa kurova jiti, tinenge chida kunyatsa kurova dzedu dzechiburenga, ndo dzatakajaira, ndo dzeduwo. Saka munotozoona kuti dzimwe nguva tinopedzisira taakunorekodhawo zvakaita sekuti kuZimbabwe, nekuda kwekuti zvinozotoita nyore that way than kuno. Asiwo tina advantage nekuti uchigarawo kunyika dzakaita sekuno kuma-resources aripo. For example, unotoona kuti nesuwo titoriwo nestudio yedu mumba, togona kutorekodhawo zvinhu zvedu tega. Dai kuri kunzi inini Mwari aindipa mukana wekuti inini ndiraramewo dzimwe 5 years ndichiramba ndiri mumusic industry. Ndiri kuona tichienda kure, tiri kusvika kure, improve kubva patanga tiri right now kusvika kuenda kure. Tichatotanga kuenda kunoitawo makolabo nana Sinaki, kuitawo makolabo nevaimbi vari kunana America nekwakasiyana-siyana, vamwe vane mukurumbira. So kutanga kwandakaita kuimba inini, ndakatanga ndichichema ndiri kacheche. Ndainyanya kuchema, vakuru vakanga variko mazuva iwayo, ndobva vati aka kachaita kamuimba aka nyambisirwa mashoko evakuru haana kutozowira pasi. Pandakazotanga kuenda inini kunoitawo Sunday school, ndaenda kutoimba kuSunday school, ndichiimba kuprimary school, ndikange nditori mukwaya yekuprimary school. Kusecondary school takanga tichitoitawo tuma-item tichingoimba. Even patakaenda kucollege taingoita ma-item. Ndanda kutongozikanwa vandakafunda navo vanondiziva semunhu aiita ma-item nguva dzese. Ndokutanga kwakaita kuimba kwangu kusvikirawo patakazoenda kuNyadire Teachers College. Takanga tine malecturers edu ikoko akatidzidzisa kuimba, akatipa theory of music. Ndokuzogona kuimba kwandakaita nanhasi, ndokuono ndichiimba kwangu. Zita rangu inini ndinonzi Ngara. Paakazonyanya kuwana support yake akatanga kukura paakaimba song inonzi izvo Ndafunga Kwedu kuZimbabwe.
nekuti song it brought about some rose memories kuvanhu vari kudiaspora. Yakavarangaridza kumusha nekuti kwaive nezvinhu zvaibuda magaka nechii zvakasiyana-siyana. Saka vanhu vese vakatanga kuifarira. Takaona vakufona vachibvunza kuwaitanga sei imbo iyi. Saka from there akaramba achiimba. Kwakazoitawo zvekare dzimbo dzakanetsa, vana ndisiye vana regai zvikurirani. Kudakara list yacho haichatoperi, basa riri kuramba richienda mberi. Ndiri mutsigiri waLouis Ngara, ndisu masoul rejuvenator zvambotaurwa namai Ngara. Tinovatsigira pavanenge vachiimba music yavo. Ndinofara zvikuru kuti basa ravo rakatanga richiona. Ndaigara navo kumusha uko pavaiticha, kuzvikoro pavaiticha. Saka vakabvira kudhara vachitoita zvekuimba izvi. Asi taingofunga kuti pamwe hamene, pamwe zvichangopera. Asi takatozoona kuti kana nguva yaMwari yakwana, zvinhu zvinongoitika izvinezvi. Ndovari kurira mazuva ano. Aiwa, dzimbo dzavo dzaita mukurumbira kuno kudiaspora zvese nekuZimbabwe ikoko. Music yavo iri kufadza vanhu vakawanda. Vakuru zvese nevana vadiki vari kugamuchira music yavo zvakanaka. Vanhu vazhinji vari kufona vachivaudza kuti pandakanzwa song yenyu ichirira paredhiyo, zvikuru kuZimbabwe kudziri kurira vanotoita mafoni calls, vanogara vari busy. Ndakazonzwa song yenyu ichirira ndikabva ndaporeswa ndairwara. Ndakanzwa song yenyu ichirira ndikabva ndatotendeuka. Saka tinotenda kuti music yavo iri kubata vanhu vakasiyana-siyana. Tinongotenda Mwari kuti basa ravo riri kufambira zvakanaka, basa ravo riri kubuda zvakanaka. Tinofunga kuti pamberi apo aiwa zvichange zvitonyanya kuita zvakanaka. Aiwa, angari mafaro edu muri eZimbabwe kutandara nemi muzuva ranhasi. Tinotenda zvikuru mukoma Louis Ngara neinterview yatanga tinayo zuva ranhasi. Aiwa, mukanzwa mugai yadzvova kuti chachaya. Ngatisanganei muri eZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini